Situation yatasvika ndo anonzi ma1 aini ma1 ndo maziva manje. Ndiri kunzwa kuti zvoni kukaribha vakomana vakaenda vakarova $1 million. After varova $1 million izvo zvitakunzwa kuti vanhu vakafa nevakasangana urati vanhu vese vakasangana netsaona vari kupuhwa ma$100. Vamwe vakuti ndo compensation yacho here imari yechi, but ndikuziva kuti vamwe asina chavari kuziva kuti aiwa ndiwo mari dzechema ko chituna 1 imari chichajaika kuti munhu wacho akafa vanhu vakafira mari zvese zviri kuitika zvedweka hazvichanakidzi. So this information is coming from Blessing Makumire ari kutaura member of parliament for Chiredzi. Ndiye ataura kuti zvino vakomana vakaenda nechikopokopo kwakurova million mita. Dzimwe information hatina zera nadzo mita. Saka munhu kana achinge arova milioni zvimwe zvese ratodhirama kana takutotaura nezvazvo, because kana mukutomboita simba rekuti milioni inongorohwa just like that. Ngoma kulenti makadi zvinodaira makachengeteka. Tinomboti nyararei tichida kuona kuti patinenge tiri kunamata Mwari vari kuti vari kuzviona hawo here zviri kuitika munyika yedu yechizvarirwo yeZimbabwe. Tichitarisa hedu zviri kuitika, ndatora nguva ino yatiri yandiri kuti nguva ino ndafunga nguva yemaIsraelites achiburitswa muEgypt. Vanoti vamborambirwa kubuditswa, king akaoma musoro, king ari kunzi vana vangu ngavabude, anoda kuexercise zvaanoda kuexercise. Panoiswa zvinoiswa matatya, mafirstborn achiuraiwa, zvakawanda zvakaitika. Farao asingadi kuti vana veIsraeri vaende. Anoti vanoenda kupi? Anozosara achitiitira basa ndiani? Asi Mwari vaiziva havo kuti at the end of the day vana vangu vachabuda. Farao anombotya, but kana atya akaona zvaakudai oti aiwa inini vana veIsraeri havabude, hatina munhu anosara achitiitira basa. Kumashure uko ndakambozvitaura kuti munguva yatave inei ndaona kuti machechi akavhurwa akawandisa. But chinhu chandoda kudzidzisa vanhu, chechi ndiwe. Building yekutongovaka hedu, but church it's me, it's you Kuland, ndiwe chechi yacho. Ndaita dambudziko renyika yeZimbabwe. Pane munhu akambotaura papodcast imwe ndakasangana nayo, mudzimai achitaura kuti maKristu, where are we? That's the same question I have. MuZimbabwe muchine maKristu here kana kuti yangowo nyika? Kune munhu anonzi uyu muKristu, zvonzi uyu ndewe munyika. Ari munyika wekutaura kuti haatombozivi zvekunamata, asi mwana waMwari. Kuna ari kupinda mukereke anozviti muKristu, mwana waMwari zve. Asi uyu ari kutombopinda achiverenga soko raMwari ndiye munhu wandiri kutarisa panguva ino, uyu wandiri kuti inini ndini chechi. But chanetsa manje ndechekuti
regai ndidzokere kunyaya yangu yemaisraelites. MaIsraelites anoti azobuda vafamba Moses aimboenda kunotaura naMwari kuti Mwari, from here what am I going to do? Mwari vomupa direction. Pane pakaenda Moses mugomo ndokubva Aaron asara nemhuri yemaIsraelites akasara navo vaine zvavakanga vainazvo. Vanhu vakati Moses anonoka kudzoka, tipe zvauinazvo zvegold izvo tigadzire Mwari wedu. Aaron akati oi, gadzirai, Mwari wamuri kuda. Vakagadzira Mwari wavo, vakanamata zvimwari zvavo Moses asati adzoka. Ndiri kutiko vadikani, munyika yeZimbabwe tavaka zvimaidols zvedu. Kune maidols emanjuzu, kune maidols emaprofeti, kune maidols emapasta, kune maidols emabishop, kune maidols emari. Vazhinji tatarisana nemunhu ane mari, tatarisana namufundisi, tokanganwa kuti kuna Mwari anonamatwa. So inini ndiruda kuedza kuti nditi vadikani ngatidzokerei panzvimbo. Mwari havasisimo muZimbabwe, Mwari vakatama. Ndo zvavaiita nevana veIsraeri is exactly our situation right now. Mwari vanotama mukasaita zvakanaka. Mwari vanobva pamuri tikasaita zvakanaka, nokuti taumba zvimwari. Kuumba zvimwari zvakasiyana siyana ndozvatakungovimba nazvo. Ngatidzokerei tikumbire ruregerero kuna Nyadenga, muridzi wenyika yeZimbabwe, kuti tiregererei Mwari. Takavimba nevanhu, tikavimba nemari, tikavimba nevafundisi, tikavimba nemabishop, tikavimba nemaprofetsi. Mwari tiregererei. Tikavimba nevatungamiriri venyika chaivo makatipa, but vari kuti tarasika manje, tarasika Mwari, tarasika. Ndadzoka nyika yeZimbabwe izvi ndiri kuti mukoma tiendeseyo kunyika yeZimbabwe. Wadikani ngatidzokerei pana Mwari, wadikani ngatidzokerei pana Mwari, wadikani ngatidzokerei pana Mwari. Nyika yedu inoita right. It has got everything. Hapana chisimo munyika yeZimbabwe. Asi tarisai mone nzara yatiinayo, tarisai matambudzikiro ari kuita vanhu, tarisirai zvino zvabva zvaita worse. Vanhu vari kufa, magenerals ari kufa, ezvino kune zvemabhoti izvo zvimwe, mabhazi ari kungobheuka, mamotikari ari kungoroverana, zvese zviri kuitika. Ngatidzokerei pana Mwari, ngatidzokerei pana Mwari. Handei kurutivi rwaMwari, tosiyana nezvedark side, because kudark side hakuna upenyu. Hatidzokerei kuna iye Nyadenga akasika nyika yeZimbabwe, akaisa vatungamiriri, akaisa mafundisi, akaisa mabishop, akaisa maprofetsi. Ngatidzokerei kwaari. Nokuti iko zvinezvi ndabvunza mubvunzo pekutanga kuti tichine maKristu, nokuti muKristu wese angoita mutungamiriri weboka ari kungoti taurawo zvaari kutaura, zvaari kufunga, asi haachataura nezvaMwari, ari kutaura nezvake. Veduwe vatungamiriri, vakuru vemakereke, ngatinongedzerei vanhu kusalvation. Ngatinongedzerei vanhu zvinhu zvine upenyu hwamangwana. Takungotaratidzana zvinhu zviri kubatika panguva yacho, but kune kuseri kunoendwa uko. Dai Mwari wekudenga vazotiitira zvakanaka. Dai Mwari wekudenga vazoti nzikwa patinodzokera kwavari. Ngatipfugamei tikumbire kuregererwa, ngatipfugamei tidzokere pamuridzi weupenyu,
Ngatidzokerei pana Musiki, vanonzwa uye vanozviita. Muzita raBaba, reMwanakomana naMweya Anoera. Amen.